Ndineka. Tauranye. Andi mwenye kwa second. Andi silika. Mwache kwa. Unatubona? Mwache kwa. Bwana nakumona kana. Alo. Sigoni. No. Corretto, non va bene. No, non va. Dovrei dare. Non so che bravo. Mica saranno gli adesso. Vabbè, Sigoni non ti fa, non va a chikuitika ndechekuti ndingati chakaitika ndechekuti mushure mekugarisana nawo mudzimba nemudzimai wangu wakabuda maproblems akabuda right nemaproblems anenge achiitikawo mumusha takazomuzima katikafambawo ndobva ndasangana nedambudziko rekuti mudzimai wangu inini wandakaroora ini akanga akaiswa mudambudziko reuripiro handisi shona yandikataura ndichiita. Chekutanga ndakabva ndazoya ndakatuma mudzimai wangu kunoudza vatezva vangu kuti ndonyaya ndiri kusangana nayo ndikusangana nemaproblems akadai akadai ndinonyaya ndiri kusangana nayo yakadai so ndishuwawo vakaigamushira nyaya iyi kuti vanoiziva ndobva wafamba wamene kwawakafambawo wakatozvinzwirawo handizivi yakazonga yakutsanangura wachidzokawo mudzimai. Then after takagara todii vanatezva rangu vanongoto kana muchiona vanokubatsiraiwo batsirika nayo tikati aiwa nyaya inofanira kugadziriswa. Chekutanga takatanga kuenda kunonzi kwachifi Mapeta vakambotibatsirawo nevanhu vakambotibatsirawo nawo vachiti vanhu vevo vanokwanisa kubvisa ngozi iyapa ichiiswawo handizivi kwainoiswa. Tikatenderera ndikabhadhirawo mari dzangu chiitira kuti mudzimai ndinonha. Tikabvapo zvakatadzikana. Tikabvapo tikapinda mudare rachifi Saunyama papa nachifi papa nemwana wavo chifa wanga wafa papa nemwana wavo Victor tanisakaisa ndobva tapinzawo nyaya yangu ini ndiri kuda kubatsirwa kuti mudzimai wangu agadziriswe tigare pamwe chete mhuri yangu inge iri sefewo matambudziko operawo mumusha. Takadaidzirwa Mbosanjira ndiye akauya akazobata darero chiita maapendao chichienda kumba kwavo chikutsanangurawo daro. Mbosanjira akauya shuwa mumusha matezvara wangu akanoti ari kuda kugadzirisa dambudziko kuti tobvisa riperi. Hapana chakapera. Handizivi kuti takazoguma taapa headman kumushonga ingori nyaya yabhaanisi kupera. Saka tagara kudaro ndokunga hanzi ane time ndokunga kubva kuma 2017 ari kuti chichibuda iso chikufamba takadaro. Musi uno before Christmas ndokunga mwana November ndopandakazoti saka ini ndoita sekuti ndiri ndikupa push wanatezva wangu wasudawo mira nini. Mushure mekuti takamboinetsana nemudzimai mumba ndobva wafonerawo hanzvadzi yavo iri kuHarare. Hanzvadzi yavo inozvavanadudza nyaya yekwamushonga pano ndingarebesa hangu right ndingasiye dziri pamushonga. Then ndakazodzika kwatezvara wangu nasamukuru ndobva ndati ini ndafunga kuti ndipuuye ndikokufeiwo ndisiye mwana wenyu nekuti ndiri kuona muri kuregera ini ndingoti dai wadaiso ndafunga kuti ndingouye ndimusiye ndikabvisa muteto wangu ndikawasiyira nasamukuru wangu. But mhinduro yandakapiwa ndakanzi chamirirawo vakomana vachauya tozovapa then tozoona kuti toita sei. Saka kubva ipapa handina kuzoona chandakaona ndingofamba. Saka ini ndazokwanisa kuti regai ndimboendewo kudare
ndigadzisawo nyaya yangu iri pakuti mukadzi wangu ndiwe ngozi. Ndida kuvhunza wangu kwambonyatezvara ei makafamba makabata zvinhu zvekwatezvara kana kuti makabata zvinhu ngakona ndakabata zvinhu ndiri kumba kwako zvei makabata zvekwaro zvei makabata zvingozi yacho inini ndezvekwatezvara zviri kumukadzi wenyimi ndezvekwatezvara muri kuti zviri kundishungurudza inini musha mine mukadzi ingozi yekwatezvara here kushungurudza mukadzi wenyu zviri pairi zviri kwangu zviriko kwatezvara zviriko anatezvara varipo makafamba navo pamwe chete anatezvara makafamba navo ini vanatezvara taifamba navo saka ndiwo anatezvara che ndivari papa ndiwo tezvara dzavaitezva nyaya yakaitika ndekuti mai mabonga angaine madzimai mai angaine madzimai mai murume wangu zvarutsanangura zvishuwa kufamba kwataita ngozi yakanzirimo mumusha tichifamba tese yazi ngozi imo mumusha inonzira yakaurayiwa nemukadzi wasekuru wakazvara babongo zveshuwa zvautaura zvana mukotsanjira zvakaitika nekugara nekurwadziwa wana wangu wese wangorwara takafamba patinofamba handifambi ndega patinofamba tese takauya pasowe riri panyatatano patasvika zvikanzi baba mwana yatisi kuona aine tsvina nyaya yamuri kutaura yekuti vana vari kurwara baba musadaro ndandinawo pakatanga kuuya muprofita wechidiki zvikanzi nyaya ndiri kuona inyaya yekwatengerwadza mwana hakuna chinhu chekwatezvara chandiri kuona chirudini chirurwadza mwana ndakakumbira muprofita iye ndikati munhu wamwari ndakatsanangura ndinonzi inini ndakaripirwa ngozi zvikanzi mhai ndinotaura chinhu chandiri kuona handitauri chinhu chandisirudini ndisiri kuona vati mukuru wacho uya umbopinde pamatara anga asiripo bawasunzwisisa mukuru wacho abva atsanangura zvikanzi mhai ina handigoni kutsanangura zvandisi kuona notsanangura zvandiri kuona baba vana yenyu vari kurwara nezvinhu zvekwatenga chinhu chandaona mukomana ari kuba ari kufamba achiba uombarume hwekwatenga asi uombarume uhu hauna kutorwa nababa wenyu wakatorwa nababa wavo sekuru akabereka baba wavo wekwatenga zvadaro ndopandiri kuona uombarume waibikirwa uchiurayirwa ndo handaona waenda kogara pai pamwana musatsvage kwatezvara hongu kwatezvara zvinenge zviriko asi nyaya nhasi yatiri kubata iri kunetsa mumba menyu inyaya yekwani yekwatenga ndipo baba wakabva wati vandawamberazve kune mukuru uya ndikati baba kuona kudai sokutambudzika ndashupika kuda kuti nditi chinhu umba kana kuda kuti ndidai murume ari ubva andoti ngozi handina rugare baba asi ndinongokorera ndipo murume akataura kuti baba nyaya iripo inyaya yekwatenga yasekuru wako ndiye yakabata chinyi mwana tagara tasimuka mwana wangu akarwara ari kwarara tabva pasore panyatati musikana wangu mukuru akarwara ari kwarara aibva andifonera mai ndarwara warwara neita kudzwa ndakamboiginawo masimukiro yakaita pamba kudakara mwana azoti mai ndakuuya kumba mwana wangu akabva kuharara akauya tine imba kunyanga vandamuti chienda kunyanga umboende kuchipatara ndatofunga ndezvemazuva ano umboenda handina kumuona bamwana zvikanzi maini ndida kuuya ikoko mwana akauya zveshuwa akadzika mukombi kutakura mabhegi atatu takudzwa chii kwanzi mai ndiri kurwadziwa chii chauri kuona mwana akanditi mai ngandogara chikutaurirai kuti ndinoona nyoka zvichirundodaro yatakambotabatsirwa izvizvo tokuenda kuchechi inobatsira sprona zvikanzi mai ndiri kuona nyoka asi nyoka pandinoona kunouya futi munhu yemurume ndo pandakati horaiti mwanangu bva auya akaine hwe dzake ndada kwatisa tsunga ndabva kugadheni hatichabiki pahowe idzoti dzizoibve chirega ndibike kasadza baba anga ari kunyanga nawo mwana kumba ini ndiri kuruzevi bike kasadza kangu kapu yetii yasadza manga musingamuringiba dzakanyasha dzamwari dzoti mwana wangu ararama ndo pandakati horaiti vandagara ndikati asi ndiri kumboitei kuti ndiringe mwana akadaisiwa achindorotarara nenyoka ndakaenda kuwasheni ndikachera mvura ndikamhanya kutora moto ndikati takudzwa zvikanzi mai ndikachisara uri panapa nemwana rega ndikwire kunyanga ndakakwira nyanga ndikasvika ndikataura nababa wacho baba wacho akandipindura kuti maita udzaini ndagumirwa
ndo baba wacho kubasa kwauri kuna umwe aishanda naye anonzi Nyakushira. Nyakushira abva ati tenga ndandatorongedza mabhegi ndikandati penda kumba mwana ari ega pandasangana nababa wacho panyamuka wakanzi muri kwenda. Nyakushira ari kuti takabatsirwa pana madzibaba kumesikembi kune mberi tidini baba yamwana zvikanzi ngatidzoke ndikati shuwa ngatidzoke. Takadzoka tikaenda pana madzibaba ari. Madzibaba ari pakanamatira murume wangu akandinamatira akanamatira murume wangu akandinamatira akati baba ndirimbona nyaya hombe baba nyaya ngeyekwatenga. Akabvunzwa sei wewe uchibvuma kushandiswa uri wana zvikanzi handiziviwo munhu wamwari kautoziviwo. Akatsanangurira madzibaba aya akataura kuti muuye panapa newana wenyu pane mwana anofanira ndibudise mudzimu pano uri wekwatenga. Ndo pandakaombera ndikadzi madzibaba kuuya kudaisawo kutambudzika nyaya yamurume wangu nemhuri yekwatenga wari kuti zvinhu ndezvekumba kwedu handisi kuramba asi toda pane gwara mwana wangu angarubhagura madhoe wani kurunzi ingozi yekwachigona patati kufamba tiri kutaurwa nzi zvinhu ndezvekwatenga ina tichazuti zvikanzi hakuna zvinhu zvekwatezvara mhani zvikunetsa wanhu kana wachitsanangura ngawatsanangure nemo kana uchiona kuti hauonahoni inei ndo zvandabata panapa. Tasimuka taenda kumba ndazotsvagazve rimwe zuva ndadzika kumba kwangu hakuna munhu. Unodini iwo kananikwa wakasaswa kutaura kwanditi handiri panhamu kwatenga. Ndasimuka ndaenda ndadzoka baba vari kubasa nawo mwana ndadzoka tatora mwana ndabva ndasvika pana madzibaba tanzitidzokeka pana madzibaba madzibaba ozomutsvaga tamushaya zvino mwari nditi sei apa tanzitenga izvi zvino ndibatsirwe mwana zvandisharatsa mwana. Takabva tanzi ayo nomwe mukadzi vabuda yekuti unenge utambudzika ndakanga ndataura ndikati mainini tatauyawo tiudawo madzibaba tasogara panapa nemhuri yangu nemurume wangu kuti tibatsirwewo. Zvikanzi mhai madzibaba aya haagari panzvimbo babatsiri dambudziko tichipera mukadzi iya ungani mwana wako musana chiregai ndiregere zvanditi handei paseri pepaporisi pana anonzi maichekwa. Ndakasimuka nemurume wangu nemhuri tasvika watsanangura baba maitauyawo panapa tiri kutambudzika zvikanzi muri kutambudzika zvikanzi alright inini ndinonamatira ndichitaura chandadini chandaona. Wakati garai inini nababa vatagara mukadzi yabva namatira baba wabva wapedza wabva namatira wabva namatira baba wabva wapedza wabva namatira wabva wati uko baba ndiri kuona munodireiko kubvuma kushandiswa munotambirei zvinhu zvisiri zvamakabata muchiripa. Zvikanzi kutambudzika zvikanzi baba nhaurwa iripo ndatoona paita makakatkana nemukadzi wenyu nhaurwa iripo muri kuti zvinhu ndezvekwatezva baba nyaya iripo makaenda kunoripa zvinhu zvamakaripa sing'anga yandiri kuona ndeyechikadzi munozviziva here wakadaira wakateke. Zvikanzi n'anga yandaiona kuti ndeyechikadzi makasimuka mukaenda koripa zvinhu zvamakaenda koripa hazvisi zvenyumba ende n'anga haisi kureba ndeyepadhuze makaenda kunoripa zvinhu zvababa wenyu zvamusingazivi dairai makaenda kunoripa zvinhu zvababa wenyu maenda kunoripa baba yenyu akaenda kotora zvinhu ikoko kwachiti agadzirirwe pfuma iwande agadzirirwe zvinhu kuti zviite asi nhasi ndaona mhuri yese yekwatenga mumba menyu yamira mamira nemukadzi muri wai wakati kutambudzika mai zvikanzi ayo masvika pekuti dambudziko ndinopedza nemukadzi uyo. Zvikanzi nyaya iripo ndoda kushandai kwete ndoda kushandai vamaendapo chakushandai nhasi mwamasimuka madzoka kumba kwenyu moenda kushandai futi muchadzoka pana pakatatu. Zveshuwa mukadzi iya ndakasimuka ndikaenda kumba hakuna munhu ndakasimuka ndikaenda kumba zuva rasvika tashandisa munamato tadzoka atipa munamato zvikanzi moya zuva rechitatu takaenda zuva rechitatu zvikanzi baba makaenda muchiti muri kooripa nyaya yedu yatakataurei mati muri kunoripa nababa wenyu makaripa zveshuwa zvinhu zvikatambirwa chiri chikwambo chandakataura asi chatambirwa baba wenyu akanzi abvise mari yedare munatibata zvakanaka nemunhu pamakaenda kooripa akati handina baba wenyu akaenda kotora bhachi atora bhachi iroro rikanzi ruturi kwarumirira mari rudiwa nemunhu wamakapa zvinhu chiwe chikwambo wakati akabvuma shuwa tatiripo zvikanzi zvese zvamakaita correct asi baba namhai muda kuti musha uputsike nyaya ndava nayenetsa apa munhu wamakaenda kobhadhara akatambira zvinhu ndakatoenda kochecha zvinhu zvakawanda zvanga zvisiri izvo haana kutoraba mishonga. Nhasi ndoda kupai munamato yekuti muregere unoyo kana murume nemukadzi zveshuwa takasimuka nemhuri yangu abva anamatira mwana mukadzi uya vakwanzi zvinhu zvandinotaura ndezvekwanyemba zviri pane musikana mukuru. Musikana uyu anotonzi akagadzwa achinzi anofanira kubudikirwa nezvinhu zvekwanyemba zvichinanga kuenda kwanyemba makaita zvisizvo bababa vabvuma vakati vatambokumbira kuti mukatibatsirawo kuti mubvise nekuti kwatari pakachitiriwa iri mhuri yese iri kurapa zvikanzi hazvichaitiba vakatambira dare
mombe dzakaenda, mari dzikaenda, mukaenda mukabika masadza. Chiendai kwaNyemba. Kana musingatangai pana baba wenyu. Masvika pana baba wenyu motaura naye. Motorana moenda kwaNyemba. Zveshuwa takasiya vana kunyanga vandadzika nemurume wangu kumba. Inge Friday. Tasvika kumba akafonera sekuru kwakabva mai wawane sekuru babova. Ari kwaRarare. Sekuru ndo dambudziko randadini randivinga. Sekuru ndatambudzika. Apa zvinhu zvese zvinonzi wewe mira ungwana. Sekuru akati aiwa muzukuru. Iye ine tsiba. Nangai kwaNyemba ite mhosva tinoimiririra mangwana. Takarara pamba Friday. Saturday ndikamuka nemurume wangu. Sekuru babova rakafuma ufona. Wakati muzukuru zvo muri yekwatenga yekuramba yakusiya urwana. Simukaenda pana mbuya wako aripo, mbuya Mavhare na mbuya Chapandira. Masvika ipapo otaura nyaya ndinowafonera. Upiwe mbuya 1, muregere kuenda muri wangani? Muri 2 murume nemukadzi. Takasimuka tikaenda baba wakasvika katsanangura nyaya. Mbuya Chapandira wakati, "Alright mwanangu. Mbuya wako mdika da kuenda ipikuni." Mbuya yakabva ati baba atodza chenda ina mbuya mukuru agari kunokuba. Chenda ina mbuya. Mukamadzoka anodini? Wanonditsaregede nditsanangure zvipere. Wanoenda nemi takasimuka tikaenda kuna baba akaramba tikasimuka tikaenda kwaNyemba. Ngoenda ndagara pana paNyemba anga apedza. Nyemba akandipindura kuti. Akapindura akati uyai taenda pavaranda. Baba wakati nditaurewo. Mukadzi wachinzwa anga ari parwara akachagonomuka. Wakatsanangura. Nyemba wakanditi mheta kutora inotoera mheta. Mheta ndikati gondo. Zvikanzi mukapa musakire mabheri. Mukauya muitora mhunzi 3. Unoti mabhadhare. Vatandoramba tiri takanyarara. Nyemba akataura kuti baba nyako aya pana pakakana bhachi. Ndikati mukoma kwa mari yangu akayake kutanga kechipiri, kechitatu, kechi4, kechi5 mukadzi wangu akati kuti kawana chatinoona tora bhachi mumbe. Saka ndakampa bhachi ndakakwira chikuwa vandaombera. Akusunyepo babharirwa kwamurudini kwamuri kuita. Takadzoka kumba. Baba toita sei? Baba akabva saka gondo toita sei kutora Nyemba. Nyemba vati ninachazipa kwako. Ndipo takavata baba todza murume wangu avatara Nyemba tasi gondo murunzi zvina munotora babai kumba pedu. Ndipo baba akabva ati oretsa mai mwana todini kati natichazipa. Wakasimuka akaenda kwa Mugauru Mapeta. Wasvika bwataura. Mugauru akasama Samoni tuma mupurisa wake. Sekuru tenga wakaramba. Nyemba akaramba kuenda kudai. Takaenda tiri wai. Tasvika kudai. Mugauru akati saka ndoitonga ndoita sei. Inini nekurwadziwa nezvazvakaita mwana wangu ndopandakaombera. Mugauru ndinokukumbira. Nyaya yamuruti ndichazoigadzirisa ndadzoka iruda imi maiswita. Ndine urwere unomira zvakanaka padare. Mwana aruti ndikuona ndikurara nenyoka. Plus kune murume anouya. Nyaya takabata takanzwa kuti ndeye kwaNyemba. Mugauru ndipo akati alright yaichanetsiba. Ndoda kubuda ndine kwandiri kuenda kuita zveuchifi. Imimi mukwambo kutaura baba watodza zvamunoita chona naye nemapurisa. Takaenda shapa nemapurisa. Mapurisa akati ainetsiba. Chimbopindai munoona warume wanobatsira wewe ng'anga. Takapinda nemurume wangu handidziziba. Tasvika tagara. Baba akabva kuti mari yangu mai mwana ngatise mari mupureti. Ini nepandabva mari ndobuda kure. Famba kwatita tunzi ndekonje kwachigodo. Ndezvekwatenga. Imbomire inyaya tiri kuziva nditekanzi kwaNyemba takaenda kubhadhara. Ndakaramba kuti mari bhadhara kungoti $20. Mukadzi anga akagara nechekudoinda ndiri apa kumurume wangu aro. Akabva atotanga vatoti icho chikwambo chandiri kuona icho. Chikwambo shuwa makaenda kubhadhara. Ndibatei zvakanaka. Maenda kubhadhara chikwambo chinotora. Endai moitoti chikwambo chitoro, mungaige mwana. Ndakasimuka nemurume wangu vataenda. Tataurira nemapurisa Mugauru. Mapurisa Mugauru akati, ndida kuti tikubatsirei. Chikwamba chichaiti chinorara chichidini chichiswera. Ichi chikwambo chinogona kutouraya mwana matochideni. Tiri kuuyako musemandi. Wakauya zvesho mapurisa yekwamama. Wauya wakasvika pamba pangu ndakanda tobika sadza ndikawapa chikafu. Wakatorana na baba ndikati gaindisari. Wakaenda kwaNyemba. Wakasvika wakataura nawo kwaNyemba. Nyemba akamboita kakuramba. Ndo chimuka akabva chitsvagai munhu wemweya anenge asiri gemedzi. Aende muende naye. Ndo pakaenda nemunhu wemweya. Munhu wemweya kwanza anga akagonyara manzwira andakazvita ndandisipo. Munhu wemweya anga akanyarara. Kunyarara kwanga akaita kwanzi munhu wemweya waindi pakazoti trust aiwa pamusoro isanyemba. Sanyemba regai kuita kutsotsi. Makaisa chikwambo kwatenga. Maisa chikwambo kwatenga. Makabhadhara nawo nekwatenga. Zvamakapiwa correct asi makazohiridzira munhu wani. Chikwambo maifana kupiwa mukono nembochembudzi nejongwe rehuku. Nezvamakazoita kuti nekwatenga wabike masadza panapa waiya. Makakanganisa. Wauya. Inini ndibva ndadzika newamwe pasekuru tenga nduti ndotambire apa.
baba akabva wasvika wachibva kwaNyemba wari mumashure onetsana naNyemba kuti auya atore chikwama. Ndipo ndakabva tasvika tagara. Baba akabva wamhanya. Wachibva wandipindura wakabva watomhanya mandati ndakachena. Ndikati baba muri kuendei? Ndatambudzika newana. Zvina zvinondimirira zvakanaka kumba. Baba wakafamba wakaenda kwababa vangu akagara. Ndakateera baba. Baba wakati ndinokurowa. Ndikati baba kana mukandirowa hazvina mhosva panoti ndirase mwana. Ndakateera baba ndikati baba zvari kuenda ukarusvika iwo taura zvisizvo. Hamai baba mutauro ndiripo ndichidayirawo. Noti maitikira hazvikuita. Ndakasvika tisati tasvikawo baba akanditaura kuti iwewe nemurume wako pamba pangu muri kuuya koitei. Ndakapedza newana wangu Eric naSundai kuti mirai kuuyapo. Ndikati baba ndanga ndisingazivi. Taiti tiri kuuya kunani? Kuna mai nababa. Takasvika baba vangu hapana munhu. Tikadzika kwa baba Sharon hakuna munhu kwa baba mnini. Akandakwenda kugadhiri kuti muruda tende. Ndikati baba ndauti ndosangane nemapurisa kwamuka urutu waronge. Ndakadzoka zveshuwa. Baba akabva wandipindura kuti iwewe uri kutinetsa. Chinhu chiri kunetsa kumba kwako ingozi. Ndikati baba maisafana umhanya. Taitaura tichinzwa nekuti baba ndikutambudzika mwana ari kujeni. Anga ari kuba. Asi nhasi ndafamba baba hamuna chamuruziva. Kurunzi zvino ndezvekwatenga. Uhomba rume. Uda kugadziswa uhomba rume. Izvozvi zvinhasi baba makatora zvinhu kwaNyemba. Zvaba mwana wangu baba ndatambudzika. Ndakadzoka ndikuchena. Ndikasangana nawo muroti. Nemapurisa kwachief nemuprofiti. Wachibva kuti hambai kumba. Ndakati baba atakudzwa ndiwe honzeri. Chona nhasi kwasvika nyaya. Nhasi kufamba kwatiita zvirunzi zvirunetsa wana. Zvinhu zvekwatenga. Zvese mangobva mangoti ndezvekwachigona. Babangu haana kureya munhu ndakachena. Sekuru Francis mupurisa kwachief. Akabva anditi tete nyararai. Kuuya kwataita toda kupedza zvinhu sisi tatoda kuti chikwambo chiende muregere. Mwana aregere kuibva. Ndakasvikamo ndikati ndaurongedza bei. Hama dzangu hadzina zvazuruzi. Ndatambudzika. Mumba macho ndunzi chingozi ndeyekumba kwenyu. Wekwenyuwo mawataura kuti ngozi ngeyekwedu asi nhasi tafamba tinozwa kuti zvinhu zvirunetsana ndezvekwatenga. Wakaronga uri mumba. Muprofiti anoera soko anotaura ndimukoma. Akati mai guru ndiri kukumbire nemweya unoda. Ndinobva muno muzvinhu zvadzikama. Hapana nyaya hombe mai guru. Kana iri mari yamakasungirira ngaibude. Nyemba achaja zvinhu zvaari kuda enda zvinosvika $50. Parodiwa mai guru pochembudzi. $10, $5, $1 remutete. Yakabuda mari $17. Indinga ndaramba ndikati inini kuti zvinhu zvibviswe nemamirira zvakaita muri yese kwatenga yamira neni kuti inini ndini honzeri mumusha kwatenga asi kurwarira. Handiri kugonaba. Inini ndakuenda kupi kumba kwedu norara ndiri kufamba. Hapana hama yangu sekuru Francis akabva ataiwa tete ndiri panapa. Ndiri hanga dzenyu ndiri mhete. Ndinomira. Vanhu vekwadzimbito vakauya vachitaura zvavanobvunza notaura ndakandiripo. Hatisuda kuigaba mwana panapa. Zveshuwa ndakadzikama wakaronga. Wakadzoka. Muprofita akataura kuti inini baba atakudzwa namai takudzwa. Mai takudzwa ndakukumbira kuti ngatiregere kobvisa zvinhu kwasekutenga zvinhu zviri panapa. Itai heri ndiri rwakai. Alright. Mapurisa kwachief akaenda. Wakatsvaka dheti rawakadzoka. Wadzoka kudaro. Mapurisa ekwachief wakaita nemuprofiti tikatengeswa jira. Nyemba akauya. Dzadziri kumanaya. Nyemba akasvika akati pamusoro imheta. Ndikati asi gondo mune mwoyo wakaipa ndo zvandakamuita. Profita akabva nditi mai nyararai tikati zvinhu zviende. Nyemba akaita zvaakaita. Akatora mvura yakakapaira wana akapiwa jira chena akatendera naro kunze. Zvadaro ona baba mukuru wangu akasimuka akaenda kwachief. Oti chief tauya. Toda kuti tikutaurire kuti iwewe unomiririra maita kudzwa nekuti imheta kwakamuka hondo. Unoti maita kudzwa imheta. Purazita aiko kusarendera baba wataudzwa kuti akafa ndiwo chamwenda. Handisi kuramba baba mukawo. Zvirutagonzi ngozi shuwa kumba kwedu iriko. Asi waipaura madaro wangu wasirujekesa. Takati apa bataenda takataurwa zvakafanana. Pamadzi baba kwatakaenda nyanga takataurwa zvakafanana. Pamadzi mai kwatakaenda takataurwa zvakafanana. Ondoita sei ndatambudzika chechi yandinoenda kundopfeka mucheno. Ndatambura newana ino. Ndakasimuka ndikaenda chechi inonzi Hori. Ndakunamata ikoko. Baba, ngatiende kuchechi. Titaurwa kuti chechi yatinoenda ngeipi tipinde kuchechi yepostori. Takaenda. Chechi yeHori yakauya ikati pamaitenga kurudiwa munamata chokuti tikona zvinhu zvinomira zvakanaka. Wakauya wanhu wabvaisa munamata. Munamata wakaramba kuitwa. Zvikanzi pana pasoda munamata ba. Pada kurohwa pfungwa yakasimba. Zvinhu zviri panapa zvakaoma. Wasimuka wabva waenda. Wanhu bvoronga ndikati aiwa ndiripo pachikafu ndinotsvaga panoti nditambudzike newanhu. WeHori wakaronga zuva.
wakauya wakararira. Akabva taura kuti panapa pasuda muna matoba varume munobaisa munhu. Pano pada kurohwa tsanangudzo. Wana panaitwa chechi bado tikwanza unoona impoti kwanza papungu. Mukoo wangu wakazara nona wanga wakararwa nemagemenzi. Takapinda mbai chikurovha wadaidzwa. Wemwe yapinda ibva tapinda. Nyaya yakaenda kotaurwa. Yakataurwa kunzi nyaya iri kunetsa panapa inyaya yeugombarume. Wakatorwa nasekuru baba wavo akatora zvinhu achiti wanangu musazobateni. Ndakati pamusoro yewanhuwe. Wana vari kuororwa idzoka ini ndatambura. Zvekuti dai kwakurunzikana kuzviura dai ndakasozviura isiri hanzvadzi yangu bairi kwarari. Zvikanzi aiwa ndakabvunza pamusoro wanhu wemweya. Nyatsai kuti tsanangurira nemazvo nekuti wanoti uyu akatsanangurwa wataura kuti tisingatende pabhanza. Zvikanzi nawo bairi munomupatenga muno mamu aisi nyaya yekwatezvara ikunetsa muno. Inyaya yekwatenga. Baba kweyo ane zvinhu zvakatora zveomba. Zvepaneredzo makabhadhara ndakabhadhara nemurume wangu tiri 2. Zvepanyemba tikabhadhara nemurume wangu tiri 2. Ndichienda ndichibika masadza ndiri 1 asi musha wakazara 1. Zvikanzi zvazvo out zvakapera izvo zvamakagadzirisa. Asi pane uomba rume wasekuru wenyu ndiwo waita kuti mwana utokona rudzungaira ari kujeru wakabata mwanawo. Tida kuti tiugadzirise ubve panapa tikutaurei zvamunotsvaga kuti wanoita zvakadini zvakanaka. Ndakaombera pamusoro ndibatsire iwo nemwoyo unoda vanhu uye ndiro zuva racho ndatambudzika iko zvikashuwa maitizvo nematambudziko. Maiwana wamuruta wari urorwa nyaya ndeyekwatenga. Saka nhasi inini handisi kuramba. Wechechi wakataura kuti tenga zvauri kutaura regada kuhwanda nechiguru. Wakakubatira madara unokubatira zvakanaka. Wangu ngozi kwatezvara wako iriko hatisuda kunyepeka. Asi haina kubatwa nababa emukadzi wako nambuya emukadzi wako. Yakabatwa nemukadzi wasekuru wake mukadzi mudiki. Akauraya shuwa chikombo. Auraya chikombo. Akati hora tinoita sei? Satiri kudai isusu. Ndisi kudai mwana wenyu airwara mupenyu munana. Atwara iti patakabhadhara zvepanyemba ana chachamboda. Pamusoro imwe. Pamusoro. Kwanisa simura. Mashoko arutaurwa nemudzimai wedu. Saka ndataura kuti kwatenga zviriko mudzimai zviriko. Handiti zvese izvi ndaitsvaga ndichida kuti ndikwanise kuti mhuri yangu irarame zvakanaka. Zveshuwa tichifamba kudaro ndikanzwa kuti baba vangu wakadai so ndaibudisa zviwanikwa zvangu ndonobhadhara kuti vana vangu vakadai. Ini ndakazodzoka nerekuti manje alright uku for the meantime zvainzi zvovarume zvatakanzwa zvaishungudza vana zvese tapedza kugadzirisa. Ko iyi nyaya iyi iregere kugadzirwa dai yachigadziswa tione kuti mumba medu tichigarawo zvakadii. Ndo zvandauya nazvo munomuti ngaichirega umirawozvo ngaichigadziriswa zvine ngozi. Tete mambotaurisa. Baba mwana ngewenyu. Mwana ngewangu. Saka muri kutidini nezviri kutaura mucha mune ngozi. Inini ndakatora wanhu wakagadzira ngozi yakaitwa namai duku. Ngozi ikabuda ikati inini waifanira kundipa munhu wana wachigona wekuimba diki. Asi nemutemo uripo handichadini handichati ndipei munhu modipa pfuma wanga wakamira wachitaura nengozi zvikanzi right esi hatendi mberi kwako iwewe ndo unofanira kuchaja. Zvikanzi right ndinoda ng'ombe gumi neng'ombe mbiri nembochembu nebhakiti renjera nejongwe remwe. Right mazvinzwa tazvinzwa right tamira kuti tione wanin'ina ikumba nikuti waronge zvinhu zvavo vari kuramba ro zvinhu zvakaita mai wavo. Mai wekwangu mudzimai akaronga zvimwe zvinhu zvekubatsira kuti ngozi idi iende kumba kwayo. Wanin'ina waramba wakadzvinyirira havasimusimudza musoro. Ino wakomana ko nyaya munoita sei? Wanzi iwewe wakaregera mai wedu achifa wirega kutaurira mai kuti abhadhare nyaya iyi. Inini manje asi imi nyaya hamuizivi here kuti mai wenyu akatakadza zvino wanozviziva. Ndibva taenda kuna Headman aibva adaidzawo nekomanyanga
wakaenda kwa headman. Yana headman right. Zinupana pataita sei. Panyai kunje ngozi. Mai mapa kana mchimzio. Mai mapa kakati wakati uyu mwono yana ngozi iri kumba kwa maidu. Wakoma na wadika warula kwa patanya yakaita maiwa. Saka nasi ndio mangaki. Hapana icho tinoitaji tisina gibuda ikatenga. Kana paita zvinenge zviri kuitika tinokuda ikatenga uya nezviveo. Tichataura inini. Saka ndini baba right. Ndikuzoona kuti wari kuramba walimina. Mai wao yakabva kuti Kwasvasvikiro kwakatere. kwakatere. Saka wana sekuru makambosumbawo here. Zvinoda ini ndiri kuimba hombe. Ari muno mwana. Tiri pamhuka uri pachisa unyama yakataurika nyaya yekuti vana sekuru vaifana kunga vari pano vakatsvaga mota vatinoti vatumurwa uinda Wazive zvakaita hanzvadzi yavo. vakauya vakataura Mira ndingotsana nguva yendeneda mira parutaurwa nemurume wangu wadari ndiri kukumbira kuti munzwisisa ndiso kushora yasibata wangu ngozi irimo ngozi zvairimo mumusha kufamba kwatiri kuita ngozi hairunzi ndakapirwa dziri mukadzi ngozi wari kutsanangura wachiti story akatora hari zvesho hari umba kwedu yakatora akadeketera mazita yanzvadzi yangu neni ndini ndega musikana mbamira atora zvinhu bvuri rengozi rakabva rasara riri mbamira kwedu ndakateketerwa ndiri mukadzi ngozi tafamba pa5 saka murume wangu ndoti kana ketse uri mukadzi ngozi kuda kuti ndidai uri mukadzi ngozi pamusoro ingakwanisa kudaira pamusoro iwadai iyi nyaya yakareba ndingoda kugura hangu asi waunonzwa unonzwisisa nyaya yakanetsa takabva mamambo mavhikita tikaenda kwakutsanjira tikabva kwamukutsanjira kutsanjira akabvira kutora 500 atonererwa pasi asi pari pamusana pekuti papana story uyu akanzi akaenda kwastory baba uyu iye uyu murume mukuru wemumba yachigona aibva waenda tivatabvisa mari tiitora motika yatsvairi vaibva wadzika apa wakadzika ikweyo uyu akaramba kuti nandimbozii kwastori tora wakandionepi kugaigari nyatati akaramba ashungurudzika kuda kana ndaakuzobvunza ndikati munhu uchazvisunga ndibva ndamba kutsvaka ngekuti pakapada kugadzirwa ngozi kwakanzi mukasatanga magadzira zviro zvakatora chigona akatora kwatambara nyaya haifambi pakaya kwatambara aibva wabhadhaura ng'ombe dzawo nhatu wabhadhaura ng'ombe dzawo nhatu waibva wawanga wakuda kusumuka mukomana wangu ari muna manhonzi lorenzi akabva ataura nyaya yake kuti ini ndakawana hari pagomo pamusoro pomba yambuya wangu kubva kumba kwambuya muduku aibva auya kweza hari apa pamusoro apo aisa hari uyu mwana arupfudza ng'ombe abhaiwa adari ngegumba ndipakutaurawo nana sanyamahwe kuti imoyeni ndikawana hari pamusoro izvo ndakawana hari inini handina kuziva ukanzi ewo ndinyama hazvine tsiba udaiona lini waibva wataudzana wakufara homba kukaindirudako iona hari wabasa muri muno mune mamba wakutoneka wakuenda wanatamba wakwaundosumuka ubva kwakukwira pagomopo kona hari iripo uyu mukomana abva atora nepiki yekuti ndikuda kopigura hari ukanzi aiwa ndinotora nebanga rangu akabva aibvisa hari ngeyani hari aibva anzi hari ngeyastory handiri kusvikisaba asi handida kusiya iri pano pandiri kuona isina kumira zvakanaka aibva atora aibva aidzikisa kujecha kudoro kungodzika mvura bvasvika aibva aigadzira aibva aicherera vaiwati taakuenda izvo takazosara tigara nababa kuramba kuti handiri kuenda kwastori tikati vanhu vedu ayazve wakaona hari ndiyo tichasumuka wakazosumuka wana baba wakuti baba uyu nemurumbwana wake uyu neumwe mukomana anga aripo wakuchotora tambara nastori ndio wakazoenda kobudisa nyaya yekuti erisi mai muduku uyu ndiye akaenda kwastori aienda kotora hari nemusikana akanga akarohwa kwamunembe waibva vauya kotsindika ngozi yavo apa kuti uyu ndiye uchazoripa waibva wandotaura nababa uyu ndiye baba wanomirira uyo mukomana uyu aibva anzi ndiye ungobhadhara lorenzi uyu nekamwe kamukomana kari kusouth africa ndizvo zvakaitika ibaba
Saka ndati iri kureba asi iyi tingodimburira kuti munzwisise. Takazonga tagara kudaro izvikwagwa kwakuzouya manje. Kudzika kwaita waibva auya na story. Negamba racho kwakauya mukomana mukuru. Aibva asvika kubuda kwakaita aibva ataura izvi. Kutaura kwaita kubva kwakanzi mungopa headman ng'ombe 2. Nembochembudzi nejongwere huku nebhakiti renjere. Ndakaendesa diko ndikabvisa ng'ombe yangu oma ndikaendesa kwa headman. Inini pakazobikirwa mama ndi headman nanawo kwaona. Mushonga. Saka nyenye amutaura nasi. Yani nguwa pe. Kare chaiko baba. Ndoza ndoda kunotisa ndichibva nenyatsokuchiza kuti tione kuti nei haisi kutanga kutopinda. Ndofunga kwamuri kutsanangura kuti baba Victor Stephen achiri mutemi kubva kwauya Victor wacho achikutonga ndiye akanga anzi Musarapavana akaitonga nyaya iyi. Achibva kochienda kuna Mushonga akaitonga nyaya iyi. Handisi maona. Saka yasengwa nevanhu vaviri, n'anga dzaivapo ndiStory ndiMukotsanjera, ndo n'anga dzava dzichidhirana nemika. Vana booster vaya kumbotora mombe dzevanhu ava. Takamboenda futi. Alright, vaingokemba mutu mabhuku. Saka donzo riripo danzwa zviri kutsanangurwa. Pesa ndinoona takanyarara muchitaura. Tinenge tichibata apo neapo ndobva ndazvisanganisa kuti ndopandiri kunyatsokuona kuti nyaya haisi yanhasi. Inenge yakabva kure. Vanhu havasi kuda kunyatsokuigeja nemwazvo kuti ipere. Kuti dambuke. Ngozi iri kunzi iri kumusha kwaTezvara here kana kuti iri kunzi iri kumusha kweMukwasha here, kuri kufambidzwa mashoko ekunzi vamwe ava ndo vakaburitsa vaiti makatorwa chikwambo chinongoiswa. Chikwambo chinonzi chikwambo ka hachiuyi chiri chikwambo chekuti ndimutiro here imwe mberi, kanongoya kari kamuti kaunopuhwa kunzi kamutaka unoenda nako unoraisa muhomwe mako uchagara nako nguva yakati. Iwe ukatadza kuziva mhiko yekamuti kako ako kuti kanochengeta chii, wabva wakaisa muhoma, unosara kupinda munyanga wotsvaga kamuti kawo kaone kuti kamudai karasi. Ndo paunotaura kuti chikwambo chakashata chinopedza mhuri zveshuwa. Munhu wamuri kutaura nezvake uyu ndiSatanic Story. Anotaura kuti inini handitumiba, ndine zvikwambo zvangu, wana Paradzai, wana Madhodhi, wana ani hombo, ndiri muSatanic. Saka ukauya kotora ndinongokupa. Saka ndiri kutaura hangu kuti nyaya yabva kurefu iyi iri kutenderera kuti kwa baba wakwenyu kwakanzi kune chikwambo. Kwa baba wangu inini pakataurika nyaya mbiri. Nato. Pakataurika nyaya yechikwambo 1, pakataurika nyaya yeumba hwetu, pakataurika nyaya yechikwambo chikwaneredzo nechekwanyemba kwozoita zvoumba izvozvo takazvika. Nyemba upi wamutara uyu elementi yaigara pa. Izvozvo takazvigadzirisa. Saka ndokuti nini izvi tapedzawo zvingatishigadziriso izvi. Kutakabvira even kufamba kwese kwataingoita pawataura ini wari kutiwo takagadzirisa zvinhu zvavo kwana Tezvara. Wasati wagadzira kuti dai nyaya iyo yagadzirwa kuti kwana Tezvara yagadzirisiwa nyaya iyi tiona kuti pachine urwere here kana kukwete. Saka mukwasha kuti ngahugadziriswe. Manje awa ndikuudza kuti pane mukadzi akauraya chikomo. Wauyawo iwana mai akauraya chikomo kuti hawana warimo Vakadza vachavabvumi kuya kudare macho. Vana baba wacho ngauye kuru
ndovana yapale urimo ikunda ndoti nyaya ipadziwe zvakanaka baba ari kutaura nyaya yekuti ndakageomberwa zviri ngozi handisi kuramba ngozi nomusha medu irimo munhu wekuchechi akatotaura kuti kana yanetsa ndiri kukumbirawo kuti wanhu kana zvichibvira mukaurunga handidaidze ndipaure nyaya murume wangu chaenda koitika pataibhadhara zvinhu zvekwatenga unga usingauyi pazonzi ngozi kwatezvara ndiri kutoshamisika ndiri kuona urimo muno pamba pangu watsika wakaenda kosarenda murume ekwayo kana mapinda muno tinorowa kwese kuti tinoda kutsvaga chekugadzirisa hatibati mbiri tomboti 1 kana yapera yatopinda iyi right baba nyaya muri kuiziva here yamai akauraya chikoro kumambo kwenyaya mukoma yariyapo takamutaura kuti mukoma indaigara nyaya idzi titodzikwa kubva kumba kwedu dzekuti mhaya akakauraya munhu inini handizvizivi right 2 tagara wakatakamanga ukatoraona tambara wakauya pamba wana tambara wauya nemwana uyu wakauya wakagezera padombo ramhaya wangu inini kuti takupa ngozi yamhaya wako iyi nhasi rino zvinondishamisa ndunzuya kwamangu kune nyaya chiunisa chii pamusoro mheta makambofamba mese here inini hamuzvizivika makambofamba mese kwetse kwataurwa kuyatauya kwavhikita kuti tichienda kwamukotsanjera kuti ibva kwamukotsanjera tidzika kwastoro kuti tidzoka vana storo vaizouya matara aitini yese maifamba ini handisuzvizoda rutonzwa iwako ati makambofamba mese here takafamba ingatutsa matare mamanziro makaita aiti matare zvindopa iwo wakazotora tambara aitaura kuti inini muri kuramba kugadzira ngozi tambara ibvawo pamushonga uyu mukunda ari apa nemurume wake wakauya kumba kwangu wakageza kuti takugezera ngozi yamhai wako iyo chizvigadzira zvinhu zvako zvikunetsa kana nhasi kwandabva kumba wako nemudzimai ndabvunza kuti kwatinezvi futi izvo ndakapiwa ngozi yangu ndizvo ndiruziva muna kutipindura makafamba mese here muda kutsvaga nyaya iyi mese pamwe chete pakuenda kwavhictor ndikufamba tese wanditi hambai pamusoro ichi pamusoro vadaro right ndofunga nhawika takafamba tese tikaenda tese kwamukotsanjera inini ndakabhadhara 150 kwahaya mota nababa watakuzwa nekuti anotore pekutanga chakuchaipa ngozi chirinzi mune ngozi sabhuku akanga aripo ndofunga panyaya anditi tabva ipapa sekuru anooneka amene akapindurwa ipi wasekuru takauya kwavhiti tikanzi right muchibva panapa muri kuenda kwamukotsanjera wasekuru wake akaita kuzvekuita kutorwa by power vanhu ingaregerwe kuti ngozi haana kuinzwa kwamukotsanjera takabva kutaurwa kunzi pane ngozi yakaitwa yekwamanyanga tikati right ngambai wakomana tiodini toronge kuti tididini kuti tidini tibvise ngozi tiripe ngozi mumusha kuti idini ibve nhasi rini kana uri wakapara woripira sekuri nyaya yamakandisiyira panyika ndeiyi saka chiona indakubhadhara zvinhu zvenyu ndigarewo mutendere nemhuri yangu pamusoro ichifa ndofunga izvo tiri kutaura izvi takatazvironga kuti no imimi wakomana wembadiki vanowana kuti paminongo anditi muri kukwanisa here kubvisa pfuma tichitaurirani pekutanga takati tichitaurirani kuzosvika tazoona manje kuti vari kuita chii una vatama anditi ndekuti tinokwanisa kubvunzana tiri muno chifu anditi tikatadzoka kumba ukokao munoziva kunosara kumba hapana anotsikirana noumwe baba izvozvo izvi mune ane mningino wako pamimi haana kuuya baba isusu chatiri kuda andifumangomva ndichitaura ndofunga ndati handigoni hangu kutaura ndichipoterera ndizvozvo ndinoda kutaura nemo ende ndiri straight pakanga pakabvere ndibva ndataura kuti iwewe wakakanganisa chibva waenda undoti zvakati
kuti zvinhu zvako zvikusunungukire. Musakana, musaite noise, dziwo harina kunaka. Ndinoda kuti mese mugarisane muchiwirirana, maswera ere, marara ere, mangwanani, chichi muchifadzana. Hanzi kana makatadzirana munopanana sori, chama ndakakutadzira, mai mwana ndakakukanganisira, sori, sunungura mwoyo wako, wazvibvisa zvapera, zvakaita. Takutarisira zvinoenda mberi. Kurwa kwakasarira mombe, nembwa, nematiro anoenda mugomo. Noti munhu ane pfungwa shanu mumusoro dzichishanda rasa munozvida zvei? Handiti inini akandidara kuchiita ndikukumbira meta kuti isizi ngozi iri mumusha medu haisi kumukwacha irikonetsa nekuti uyu akagadzwa. Handiti saka isizi toda kuti imimi chifi mutibatsire. Handiti kuti tibhadhare takabatana namamunhu kana kuuya kuno kupedza nguva goti takapamba takawesitanacho ziva zvinevakomana muri kutambudzikire muchinyatsokuziva vari kuramba vanoma ungadiki ndiye kuramba vari kuramba wane zvikwambo vanwa munhu unoone zvikwambo zvakatarwa pachena mukoma une zvikwambo zvakatarwa pachena vari kuguma vavo. Inini ndakambabvisa bhakiti renjera kurudikana kuti uyu akaurawa uyu angafira kunyanga paruda mari yebhokisi paruda yechingwa paruda sauti ndakabvisa zvese ndikati fonoisei unenge achiona uyu aise ndindonyora pasi kana danda uya nebhuku muri kuverenga muno. Inini handichipo ndakakandirwa bhakiti renjera ngemukadzi wako handichipo bai mukawo nyaya ikuitika zveitaizvapo iyi avava panapa wakatsika kuti ngozi isasviko kwavari ngatarisa mamiriro wakaita pane zviri kuitika vanhu vada kubatanidzwa kuti wabvume mhosva yavo wainegoi pangozi. Ngozi iri kuvhura pamusoro yekufamba kwanditi handikugara patsiba irunzi ngozi bvurire ngozi. Hanzvadzi yangu yakatomufonera baba watakudza kutora kwakaita story chikwambo bvurire ngozi rakasara riri mumba medu uku harisikoba kuimba diki. Saka bvurire ngozi inini zviri kutaurwa zvekunzi mari handisidawo nzvenga ndoda kutobatsirwa namhuka huru munhu mukuru. Zviri kutaurwa nemurume wangu mandinzwa iri shona yandataura kuti adini abatana nehama dzake dziri kuti uya ane ngozi zvaati uya akaiswa ngozi muri kuona kuti asi pukunyura asi kuchechi tiri kuenda tiri wei wanhu wemweya hakuna kuya munhu wani wakati mukadzi uyu haana kuiswa ngozi tibatei zvakanaka bvurire ngozi story patora chikwambo ichi chanyoreswa nzvadzi dzangu dzichabhadhara uyaita mwanasikana wani bvuri riri kuteera kwanza handina kupiwa mari kana kuti ndakaombererwa kunzi gara apaba bvuri riri mama baba wangu uyu ndiro rudini rundinetsa saka murume wangu ari kubva aita advantage yekuti wakaombererwa ngozi haundina wana papano zvakawanda zvandikusangana nazvo. Makambozwa nyaya yesitori kuti sitori hama yangu inini iri kuenda koromba kwasitori chionyoresa inini baba wangu akatonyoreswa zvafanana nezvatiri kutaura. Saka bvekuisa pfungwa dzenyu pamwe chete wana mhenta bvise mweya kana pana akaromba kana ndakaromba nenda kuti inini zvangu kwangu kuri covered amene wari kutaurawo wekwangu zvisiri kusvikaba asi hadzitemi zvakadaro. Chemo chekutaura nemba hombe yakuti iwo tabatana tibhadhara utobhadhara zvinhu zvacho awa wanotowana ndiwanonzi ana mai akaita sei akauraya munhu wari kuramba saka kuramba kwari kuita wari kufamba kwese bvuri riripo wakauraya chi wakauraya asi kwamanyanga saka zvinofana kuti zvibhadharwe kwamba kuti zvikabhadhara toona kuti tagara zvakanaka because zviumba kwamba kwaita wakabhadhara wauti ngozi ngaite sei ngaitibhadharwe tione kuti togara zvakanaka here. Awa wasati wapedza wabakwa wakubhadhara sekuru uyu akadini akatora huomba rume wake uyu wakaubhadharawo awa wanobhadharawo huomba rume awa ubhadharawo ngozi pamusoro indide paashara nimbomire nditaure pamusoro yemhuka uyu pamusoro protocol ndiri kukumbirawo ini ndinoitenga
munyina wababa wamugoma wamusomso. Yes, so ndanzwa pawanga wachitanga nyaya yavo vari kutsutsuma kwatezva havasi kutaura nezvekwavo. Wauya mudare ndo mumagari, wauya mudare wachiti ndauya nenyaya yekuti wanatezva kwedu takafamba tikasvika apa, asi nyaya yavo iri pamwe imimi wanatezva kwenyu hakusi kufamba. Ndo nyaya yavari kuchema mukoma mudare muno. Isusu sehama tauyawo namukoma wedu uyu in case of mangwani, because ndisi weukama, awa ndeweukama, isusu tiri weukama. Dambudziko rinoona uye kumangwani rinoona isusu semhuri. Ndopatati isusu eramitawa ngavabatane vogadzirisa kubva kumba hombe nembadiki. Wakomana ngatibata tigadzirise dambudziko harisiri rangu ndega, nderedu tese. Saka uyai tigadzirise chii chashota. Ane mutsebvu kwanzi chii toda kuuripa chinhu chakamira chakadai kuna nhingi. Titange kuona kubva ipapo tochikwira. Imi moyo kwanatenga mune makagara makazvimanikawo pamhandi yemututu. Isusu tinazvo tinohombarume kuti munhu aende koshanda mubasa, kutambirwa pabasa ndihombarume. Kana usina hombarume hauna chauinacho. Kana kutsvaga musikana chaiye hafi akakumirira parodhi anokusvipa mato tisimira pangu uri kude, asi kanga uina hombarume anomira ega kudai wotaura naye padhuze. Saka mese munawo, asi tiri kuti awa ngavagadzirisane umbahombe nembadiki, mubatane muumbe chinhu hwani. Wakatenga woumbawo chinhu chawo hwani chouhombarume hwawo. Hwana sekuru ndo hwana mbuya, vana mbuya ndo vanofamba usiku vachiita zvekuroya. Saka uyu musikana kana akapuhwa shai rekuroya achangoroya, magadzirisai mapedza anobudirwa chibuya chitsino usiku ihwohwo. Maona kana pasina hapana, asi gadzirisai vana baba, ndapota hangu. Batanai umbadiki nembahombe yacho, isai misoro, dhumanidzanai kuti wakomana dambudziko iri kai mangwana hatisi kuda kunzwa tichitaurwa makuhamba maininini vanhu vairi vari kumagadheni. Mazoi ndingaiitika panhii mazoi hazvisenzi chinhu musoro yechaka munin'ina we ari kuhanda mukadzi wake akati kuti handichadi kuti ngoma irire futi mpamama Musataure izvezvo ini ndakabva kuHarare mukoma ndakakutaura kuti nyaya dzese dziri kundipa idzi ini handidzizivi. Pazvaitwa nemasitera muchiendesana kumitemo muchidi nyaya ine 20 years chief 20 years nyaya iyi vachiendesana kumutena nanya kuipara acharunza akaipara achirutsa. Nhasi inini ndatosarawo ndunzi takura mutoro wamai wako. Ini handizvizivi, handipo. Wakauya akandigezera padongo ramai yangu, wakapika mishonga natambara wakauya akagezera padongo ramai yangu kuti takupa ngozi yamai wako. Kune 5 years dzapera. Wakaenda nyakura yachigwero. Wakaenda nyakura yachigwero. Awa achiripo here. Vanhu vari kundinetsa mhani, vari kundishungurudza. Ini ndiri mwana wekwamai, ndinogara ndakadhererwa ndiri mwana wehure. Uyu mukomana apa nhasi ndinoda kuti andiudze kuti baba vangu ndiani, ndishafuke ndieni kuzeni. Ndashungurudzika kakare. Pano wakasimudza pamusoro iwana baba ndingaswerere wamwe wada kutongwawo ndabuda mazviri wamwe wada kutongwawo zvikwambari uda zvei kuti asikuiziva. Imimi ndinotsvaka muchizviziva zvikwamba wakataura wega kuti ndakaenda kwamaruwa kanga kaenda kwamangosho ukaenda kwagaruti ukaenda kwamaropa kwamamba wakati tichakesegwa imani kwamangosho ndandaendera amena kunondipomedzera kwamangosho mangaemurae makagara pazenja muchapaita manje. Takabotora kuti unoremekedzani mambo. chokwadi
zvakashaya kuremekedza chatonga tinongokudini tokupai futi motopa mbudzi motoibhadhara basi ipapa so tinopa mukana mama achikusidza kuti taura tichienda takadaro ndokuti nyaya idi mashoko atikutaura panapa haasi ekuputsa haasi ekuparadza asi tiri kuda kuti titaure mashoko ekuumba kuumba chinhu chiite chihwani saka tiri kuti imimi wemba hombe nevemba diki gumanai misoro nomeita kuti isanzu rakatemwa richiuya nemashizha pamba asi mese munofanirwa kubatana shonai muripinzwa manyasozinzwa ngokuti kana mai ndakatora aine mwana wake ndichiuya naye pamba achigara mwana wangu iye ndiye achazoti midziyo memwe mushamu ndo ichazomubuditsa kuti iwe hausiri munhu wako ndikuu makadariso garisanai batanai moumba chinhu ichocho mobva maona kuti handiti paita takaumba tesapa makazoona kunhasi chitarisai munhu ini ndaku handiti ndabuda mugurupu awo chiti hungu takagadzira tese iwe wazobuda mugurupu nenyaya yekuti ndimai akatadza achibvawo zvakanaka saka ndati toda kuumba hatisi kuda kuparadza hatisi kuda kupwanya toda kukuumbai moita chinhu chimwe chete weumba hombe neweimba diki ngatibatana kuma toda kubhadhara zvinhu zvanzi toda kubhadharwa chi ndaona mbudzi wewe ndaona chakati wewe ndaona chakati kurudiwa chiine chii zvakati zvakadati izvi ngazviende mobva maendesa mochitanga kubva ipapo kuenda mberi ndekuti ndataura kuti yainge kubva muna hetman mishonga ikasvika muna vhikiti anova akanga akamirira kutonga kwababa wake ari kugara pavana akaitadza ingadai yakadimbuka kugara nyaya pasina baba muri kutotanga kuya nezvimwe zvinyowani handinoona saka haina kupera saka nhasi kuti kana vari avo kwatema vanogarawo pasi neshairi avo rehombarume kunzi hombarume ka munhu anovhima wakadzi kuba ishairi rehombarume rinoendesa mese munhu imomunhu saka imimi tiwiranai ndo zvatakuda tatora nguva yakareba tichitaura nenyaya dzino wiriranai avo vari tu mukomana munin'ina wowirirana motaurirana kuti akomana ngatigadzise zvinhu zvifambe tisasweri kutaurwa apa ndokuti nyika ifaniri kukusekai hama dzangu ndo zvandataura kuti inini handidi kutaura chinhu chekutenderera apa ndoda kutaura chinhu chiri straight pachinobhenda tobva taona kuti apa chakashata ngachimire chakadai apa chakashata ngachimire chakadai tochironga chinhu choita hwana imi mochigadzirisana vana mheta wogadzirisanawo nemhuri yekwawo moronga zvinhu zvenyu zvofamba mangwana tisaswere tichitaurwa apa mbiri inofamba vamusoreitsanami kurayira murusiraisi asi batai mapi uyataoti inini handibata zvinhu zvakaitwa namai wako ataura saka maamafungei nezvaataura inini kana maamafunga nezvenyu chigadzirisai donzo remba momusiyari out kana mangwana onawo dambudziko musaripindira munomusiya akati usamwari musiya ukazoona zvaka mudare makava makazara vanhu vakabuda pachena uzviburisa senda inoti wakapfeka suti netai nganganga inenge yakuteketekonzo tasaimoneka inda yakutokwira yadzirwa handiti ndo zvamuri kuita azvitaura pachena kuti inini handipo imi chimusiyai woita zvake imi moita zvenyu makwana dambudziko rikasvika kwari munondomusiya hamuchamuchemiriba musiyei munoda komhanya paari kuti handiti wakaramba mushomwe muruzhinji nhasi wakona dambudziko wakuda kuti ndibatsirwe ndiani enda wopedze zvinhu zvako
matopedza kutaura ndozviripo chete. Musaswere kukakavadzarava ndati inini nyika mufaniri kusekwa. Wana wenyika, nyika inovakwa nevene vayo, ndinowaridzi wenyika. Muri kukanganisa nyika yenyu mega, muri kuda kuti izotongwe nani? Muri madzichake ndinowana baba vacho, inozotongwa nani? Gadzirisanai. Uyaramba mumsiya wabuda ka mangwana akaona dambudziko imi munongomte hatiti paya wakabuda. Saka nasuruti ini ndakabva kwa Chief Marando mudzwa kana izvozvi zvichabuda nemafoni andi kutaura mastatus. Mukomana mini wakarambirana. Mukoma akati zvakanaka mwana wamai vangu, ini ndakuzviitira. Akazoita dambudziko rokuti mudzimai wake akafa. Munenge nauya kundibatsire kunosvika kuti indotora natezvarawo ndoanokutarisira. Wanatezvara uyai mundionerewo nhame zvikanzani. Hama dzako handidziripo. Unchemera isusu kuti kuroora kwawakaita vanhu dambudziko unorwara here. Akachema kuenda kumapurisa kopfugama kumapurisa. Mapurisa akati hatizvikwanisa, wakazotenda kotora wakuru wakazouya kogadzirisa nyaya moziva kuchengetwa kwemunhu wemapurisa. Hauchengetwi zvinokodzera. Vati idambudziko. Saka ndikuti uyo aramba siyanai naye. Hamune ine zvake chamarwaramba. Waraiti isusu wari wabvuma kuti ngatiumbe chinhu ichi. Mobva maumba chinhu chenyu momusiya. Hakuna kwaanoenda. Hakuna. Wakuru anoti kana ukaona gumbo richimhanya rakabata chitsiga chemoto usashamarara zvafanana nebenzi rikapfuta munhu ndiri kukumbira mashanda isafuriro ndichizomhanya nekuridzingirira ipindi iwe usabude daidzira urumba wakomana pana ari padhuze randipocho ndokuti ukamhanya uridzingirira ndononzi wakupenga ndozvamuri kuita ndima akutorwara manje vakudzingirira benzi muneinayo. Siya buda ende. Itai zvamuri kuita varume. Kana manzwisisaka mune pfungwa shanu. Ndapotama ndirisanai endai mogadzirisa zvinhu izvi. Mangwana hatisi kuda kunzwa mutauro wakatenga vachiitawo zvekwawo. Hatisi kuda kunzwa futi mutauro wekunzi kwakazonzi zvinhu zvedu zvafamba. Ndozvandinodai ende ndozvandinotofarira. Ini maunya ndikuita changu pindanza kuti nyaya yakatongwa makawanda tachipota chikasvika pavhiki tachitongwa nyaya iyi. Nyaya iyi ndiri kuona kuti nyangwe iri kugadziriswa muno ichakuramba ichingoenderera mberi haigumi. Nyaya iri papa maona ndikuita dai wana wakwachigona iwa wakoma nemunin'ina wabatana ndapota kuti wakaenda kwarubheni kwamushonga wakapisa bhakiti renjera nembo chembudzi neng'ombe ngati ng'ombe wani kinzi ng'ombe idiki ndiiswa mbudzi 3 zvese ine ng'ombe 2 ndiri kuona kuti pansore nyaya ndiri kuona kuti nyaya yacho kai ndiri kuona kuti semudare muno medu muno yenyu tangamira muri kuigadzisa zvakanaka asi vanhu ava kava ndiri kuona kuti nyaya yacho kugara nekugara ichangogara yakangodai haimbobvi pasi awatini waombe vachitini changamiri nansisipi maonera chaita mudare vatini nansisipi wari kutambudzika mukwasha ari kutambudzika mukwasha pamusoro vakuti mukwasha dai magadzisa zvekumba kwenyu magadzisa zvekumba kwenyu tochiona kuti hosha iwe kwavari kubva vari kuramba pakuti itsitsine shairi ndokumba masi kuramba vari kubva kuti aitina tochati togadzirisa asi mimiwo kwenyu migadzirisa inji tiona kuti zvinhu zvacho zvinofamba here. Kana zvafamba isi togadzisa zvekwedu avachigadzisa zvekwavo. Tandikuona kuti wabatana vari ava wekwachigona wogara pasi vachitaurira ini ndandina nyaya yekumusha kwangu ini yekuramba zviri kuitwa izvozvo. Atakambobhurana mukazobuda nematv mukazoona kamutv zvakabuda mumatv zvedu isisi atakazogara pasi tikabhadhara takabatana tese wekwachibisa tikati awachibisa nevapere tikabatsana kubisa asi nyaya yedu takabisa kwauyo kwastori takabisa saka ndizvinofanira kuita kuti vanhu vautora zvikwambo vana vadiki vautora zvikwambo wakuru vautora zvikwambo
Saka nyaya idzodzi kutaura ndikukumbira kuti imimi muzukuru nemuzukuru batanai. Hazvinei kuti ndiani akabvisa akauraya. Ini kana ndiri kuHarare, muningina ukakauraya munhu kunoku ndiri kuHarare. Nyaya ikanzi muningina ukakauraya munhu ndoti ndandiri kuHarare. Andikubvunzai muzukuru. Ini ndauraya munhu ndiri kuHarare. Musingazvizi kawana vachibva vazviti muningina ukakauraya munhu. Ini ndandiri kuHarare. Ingozika. Saka ngozi ndandapedza kutaura. Mbomirai. Kana mataurirwa nevanhu kuti pane ngozi inenge iripo, movhumira muchifamba mese bhadharai. Kana pasinaba hapana. Tiri kunzwa kuti avari kutaura kuti ngozi iripo yemumusha. Kana iri ngozi yemusha yamai wangu ini ndedu tese, haisi yemunhu wani. Kana mai wenyu akakuwadza, kana dai angari mai wenyu akakuwadza, mese ngozi yemusha menyu ngaigadzirwa ipere. Ndamukora uya kuti mukadzi ngainomba kwawo. Kinsa kwacha kisa mukadzi kuti mukadzi ichi ngozi yacho. Kwa akabva ari mukadzi ni hanchati ngagainomba kwawo musati magadza maita sei. Mubvunza kubvunza munoita sei imi mwana wenyu mwana wake munoita sei aiwa munoita sei hambochira kutaura chiri kuremera awo ngechekuti imba yakanama yakaita izvo wari kuramba saka awa kuti wazviitawa hamuri kuona kuti nyaya yacho inopedza makore haidoni mwana nyaya yacho haidoni. Inini ndiri mukunda kwandishondeka takataparadzana kuti yokwana pamunini waisara uku wakazobva uku wakaenda kutanda, asi zvawakanga waramba kuripa baba wangu inini akati inini ndinoripa nekuti zvakaitwa nasekuru abereka baba wake. Anditika abva aripa baba wangu ini, baba wangu nyakundibereka baba wake aripo, vanzi baba paka inini ndiri mwana mukomana ndinoripa vataripa baba aine wakadzi wangu wakawanda, asi baba wangu angari mwana wemukadzi mukuru. Baba wangu inini akaripa, uyo mwana wekwama inini akazoramba uyo kazosangana nedambudziko zvekuti kana nandasa wazukuru wake hapana wari mumbaba wevakoroni pavanondihuitinetsa kuita baba wana wake iye sekuru uya uyu afa nekutanga, but wazukuru wake wasikana wese hapana ari mumbaba waringoti arorwa ari kuya newanapa arorwa ari kuya newanapa pana baba. Baba wangu handodzi yangu iya yakutotambudzika newana wari kungouya newana wasururorwa haikusi kuti ega tiri mumba hapana mwana wababa wangu asiri mumbaba, mwana ega ega wababa wangu wakabvumo ari mumba make, noti baba wangu akabvuma kuenda kodini kopereka ngozi kati wazvitara bvumo wauya wageza baba wako ndichanangana nemuripi yekwana Gideoni shuwa wazukuru wasekuru wangu Gideoni hapana mwana ari mumbaba. Saka mimi ukabvuma kuenda nikori pamu ebva bvuma utambira ngozi iyi kabvuma utambira penyu mashopu pasara pati peuyu asi aramba handimazoza ndataura. Aiwa muka uri munotonga mutaura zvakanaka, tiri kuzinzwawo, tiri vamwewo vanobatsira kutonga matare, asi munotonga zvepamberi. Inini chandaona hangu ndechekudai izvi idzimba mbiri dziri kukaisirana, panodai munhu wechitatu kurova kuti munhu uyu avo vanhu wakauya komhangara kuna Changamire kuti wabatsirwe. Vanhu vairi ava kurova kuti ngawapiwe munhu anobva muna Changamire kana vachifamba wafambe iwo nemunhu anobva muna Changamire, zvichataurwa nemunhu anobva muna Changamire ndizvo zvavachaita ava. Wariwa munhu wechitatu ngaaende apa pane vanhu ava vairi ava. Kana vachienda koushoperwa kana vachienda pamuprofita ngavaende wane munhu anobva mudare renyu Changamire nekuti wauya komangara kwamuri. Vashuka mataura akanaka, asi ndikuda kupedzisa ndichiti ava vanhuka vari kuti hakuzi kutanga kufambisa soko iri, rakabva kure richitenderera kuzoti risvike nekunoona Victor, ribva kunoona Mushonga, wakabhadhariswa netumbudzi netunjera here nemajongwe zvakadyiwa asi hapana chafamba. Nhasi wakudzoka wati tadzokazve pasaunyama. Mukwasha dambudziko rakuti ndarwarirwa, akafamba mhepo yerudzi kwatezvo ndarwarirwa, mhepo dzasangana kuti yemukwasha
yatezvara dzinongoti dzinokupai mukana. Saka tati isusu dzimba mbiri idzi tauriranai, garisanai pasi, mukwashaona nehama dzako otaurirana ogarawo pasi woronga chinhu chinofamba chinhu wani. Musaswere muchitenderedzana wakomana, swere muchitende kuhwandirana nese uyapotani uyachapotani. Apana chiri kuumbika. Ini handidi kuswera nichitaura nyaya hwani. Nguva yakapinda munomu tikatarisa maminitsi angu apa ndofanirwa kunge ndatobuda muno. Handina nyaya inotora 45 minutes ndakutopedza ndakutobuda pano ndatoenda. Ndakatomirirwa nedzimwe nyaya zvamuri kuona nichidariso. Idambudziko rokuti nezuro takaswera tiri mumusangano meeting yakanga vari Harare, Mutare, takaungana munyanga. Saka munhu tikati ataura sinhuka chinotaurwa kawani munhu otora izvi. Saka toita sei? Tivharire dare rapera pasi zvakati mese mazvinzwa here vanhu voti hunde. Saka nitati imba mbiri mukoma nemunin'ina. Muri mukoma nemunin'ina, baba munin'ina baba mukuru. Gadzirisai chinhu chenyu chiite hwani. Mwana wamai wangu ngatirongane. Nometa kuti ndiwe wakazviita wariko kana kuti wakazviita akapfuura, asi munogadzirisa mogara pasi moomba. Taura tinzwisa matula hatitoda kupedza handitenderedza pfungwa. Takaenda kumushonga akatipa n'anga mai mapapa, tikauya naye paumba tikarara tichiridza ngoma, akabudwa mwana wekuti abuda. Manyanga aita sei abuda, ndikabudisa mombe yangu mudanga inini yekupa mai mapapa ndirapisa mwana wemukoma. Muzvinzo tabaipapapo akabudirwa akataura kuti ndinani. Akataura izvezvi utaurika kuti ndimanyanga. Abudirwa odarezvo uyu hatinosunga vanaye kuenda naye kwamushonga kuti aubude manyanga pana mushonga achitsanangura kuti ini ndakaurayiwa so tochimutora ipapo tomudzikisa kuhesa kune munhu akaita sei akamuuraya. Hana kuzoyapo akabva aenda kumba kwake, abva kwira bhazi vaanofurira vaenda kumba kwake. Isi tozosvika pamushonga paya pahwana iko manyanga wakaungana ipapo zvikanzi nyaya yenyu yakamira sei kuizvi muri kuita madzakatambura. Ndobva watora n'anga tambara, vauya natambara nemurume wake pakishini yamai yangu ipapo kwakugezera ipapo zvikanzi takupururira ngozi yamai wako. Tikati thanks, zvaita here thanks, zvikanzi zvaita wabuda pawaenda. Nhasi nondinzwa urunzi uyai futi kuno. Saka handichanzwisisi kuti zvirongeka ndezviki. Aiwa, matakaidakara hanyaradzi mwana wana vavo manyatsongurisa. Ndiri kutaura chikuru chekurerekera kushona, hachisi chindevere, hachisi chimalawi, asi ndiri kuti matakaidakare hanyaradzi mwana. Izvozvi chitangai kubatana muchironge kubva pane nhasi kuenda mberi. Muchitange kuchironga new foundation. Kwete kuti foundation yakasocherwa namukoma wangu, yakacherwa namai wangu, yakazoita sawira wangu ndimunembe, sawira wangu ndini. Ndimangava siyanai nazvo, chitangai kuronga inonzi new foundation. Kubva izvozvi zvandiri kukuudzai izvi mukatanga kuzvironga mega muchazondaura kuti asi nheta payapaya wakanga uri kuona sei. Ndiri kutozviona zvese zviri kuitika. Rongai new foundation kubva pasi mutaura kuti zvaiva zvakare ndezvakare. Taakuronga zvinova taakukwidza kuti handeni basa makuru vangu mamakoya ndapedza nini tichanyaya zvataura isusu makatowanda ndazvinzwa hangu titandosiya mashoko kunemi makatowanda ndazvinzwa zvamareva ndati ndatopedza nini. Hatingatori 3-4 hours tichitaura nyaya hwani. Ndikumbirawo chikumbiro chekuti dai mambondisapenderawo sabhuku asati atoira mamwe sekuru handisi kuzoenda kumbaba mukauya rapa handisi kuzoenda kana mata ari kuenda konditura kumba chaenda ini ndiri kuenda kutsvaga poizeni ndofu ine chaenda kofira pamba paya wauya apa
wari 2 watanga uita nanhasi nenyaya yangu handisi kuzoenda kumba pandakashanda itsinafu kana akada konditura kumba kwedu otsvaga rori woisa zvinhu todhivhaidana pane mombe pane imba yekunyanga pane imba chete fusto handisi kuzoita izvozvo uyakondiuraya wakadzi waona mudzimba wanongotaudza nhasi ndaikumbira period pakutorwa nyaya yakufa aiwa kana ndikukumbira munga ndikukumbirawo mungadai kana zviri kunetsa ndaikumbira mungonyorera tsamba ndoenda hangu nokuti pakutorwa nyaya yekuti musamunyeperweba wakagara dare zino murume yakanditi enda kwana mhai utaure nana baba titsvage munhu anosimudza ngozi vandamufonera ngatori kumba ane ava baba ninoondowanekanzwa uchitaura wakatogara dare rekuti wada kunditura inini handisi kuzoturwa pamhuka uru muri baba vangu muri mhete handisi kuzoturwa kana ada izvezvo ngatidhivhaidhane zvinhu tine mba iri kunyanga nemba iri kumba kune mombe dziri mudanga tine propati nokutadza kuteerera zvataura ndokuva mambo wangu wanyatsakuedza achiti ipai mukana kuti ndizvo mapa mukana wogarisana uyani ikogarisana imairai mungadai mauya pano muri kukumbira time expand yekuti mambo saka mutiwo ndinogarisa kusvika nguva yakareba sei kwete kuti muye mugare muti ndakutira kuturei mukadzi kutokedari ndona kuti rambai tiri kuti maifanira kukumbira time frame kuti nguva yarepa ndizvoka ndikukumbira kuti mukatipa time frame ndosa mambo wanga kuti dzoka ipai munodzoka madaro ndizvoka saka mimi maifanira kutoteera imi maita sokuti mamhatouya mune chinhu chamakatobata kuti mukadzi ndofanira kubva ndatomusiya vandaita zvandotoita ipapaipa saka ndokuti maona pamabheni vakakunzwa masuka kubva handisi kuzoita mabata kutwa kana mukahuruka kana adati iye hasi kudaba anongonditi hamai wotsvaga rori tosheyana zvinhu ndodzokomba mama yangu chete kutsoba ndisikuramba munhu adwangu akagara dare unoona zvakawanda Amba